kulendi bata tiri panguva yanhasi mhuri yezimbabwe maswera sei? kuzimbabwe kuri kupisa nyaya yemafuta yanetsa nyaya yefuel iyi and takagara tichida kutombonzwisawo kuti what exactly is going on in our beautiful Zimbabwe. But now let's talk about this issue. Ndiri kunzwa kuti zvoni Vice President Dr. Constantino Chiwenga is now in Chipinge. His tour of Manicaland today will include visits to the green fuel ethanol plant, Tanganda Tea Estate and Clearwater Estate. Ndo zvinhu zviripo vari kunzi vaenda kwaMutare general varomboenda kunofambira nyaya dzacho. Nyaya yemafuta yanetsa sekutaura kwandiri kuzviita kuti petro yadhura paZimbabwe. Saka kwakumbonoona kuti green fuel plant yakaita sei, kozi chimwe chinhu chinoitika kuZimbabwe chandakanotisa ndechekuti vamwe vanhu vakangokwanisa ngodiscover something votanga kugadzira havo kana ka 20 liters kepetro per day. Nemanetsera tapetro iyi ndo pandinofanira kuti takufanira kunge takutohypa the green fuel yacho zvesu tichitoipawo power so that even nyika dziri kunze dzakati surround dzikada kuzochema kuti since imimi muri kugadzira yenyu kachititengesera yawo zvinokwanisa kumeka sense. But ameno gedza tione kuti VP vari kuita kuti zvinhu zvinoita sei koko since ari munhu wekuti munonyangu mufarira stereki ndangoti ayo ngatishandise mukana kuziisa muri Zimbabwe kakuti mazimba woye munhu wamunofarira uya aenda kuplanti racho rinogadzirwa mafuta ekufambisa padzimotikari munyika yekwedu, zvinhu zvekuti zvakakosha zvinodiwa nevamwe kuti vange vachizvinzwisisa. Saka ndo shoko riripo muri yeZimbabwe ndangoti ndigedza ndingozivisana nemi nekuti mafuta adhura, petro yadhura $2.17 ende iri kutonedza nechekuti Zimbabwe ndo yakalidha pamasports acho iwaya. Saka kwaona nyika yekwenyu yakulidha pamasports zvinova zvinhu izvo zvinotanga kutotivhundutsa kuti aiwa kana nyika yenyu chinzi ndo yakutungamira pakudhura ko dzimwe nyika dzinozoita sei kana yenyu iriyo yakudhura zvakanyanya kudarika dzimwe nyika dzese. Zvinhu zvokuti zvinoda kugadziriswa. So I think vanhu vakaita sana Chiwenga vanenge vachinzwa vanhu vachipopota kuti aiwa koma kutiita sei kwemi makusiya zvinhu zvichidhura takakuisai papapa kuti munge muchiita sei muchimira kuti zvinhu zvizokwanisa kunge zvichienda kumberi. So this is the situation. But andisoda kunyanya kupedza nguva, pane zvinhu zviri kutaurwa panapa. Ndoda kuti munzwisisewo shoko iri muri yeZimbabwe tozokwanisa kunge tichizoonesana kuti zvinenge zvakamira sei pane zvinhu zviri kutaurwa zvanditi. Saka ngatiteereresei shoko riri kutaurwa pano iri tinzwe kuti munorionawo sei shoko iro riri, nekuti handidi kuti kana zvinhu zvichinge zvazoitika muzotanga kuti zvazvichitaurwa sei tisipo. Inzwai zviri kutaurwa zvimondiudza kuti munoionawo sei nyaya in the comment section. Izve so itai fast. Good morning mukoma wangu, mamuka sei tamuka takachengetwa naJehovha. Ndiri kuona nyaya iyi yekudzidziswa kwebill number 3 iri kuramba ichitenderera zvikambobva. Ini ndakagara ndine dambudziko rokuti kunyepegwa kwakawanda mulife mangu, ndakawana kunyepegwa kwakawandisa through nyaya dzematongerwo enyika. So handichisina munhu wandinofungidzira sekuti uyo munhu anotaura chokwadi, because kazhinji kacho kana ndikaona zvimwe zvine zvichiitika kune vamwe vanhu vatinenge tichiti vanotaura chokwadi, zvavanozoita kumashure kwechokwadi chavanenge vachireva hazvitaridzi chokwadi chavanenge vachitaura. Ndisingadi kuzama kupedza nguva, ndaida kuzama kutaura kuti marwisiro angatoita vanhu kuti vakunde nyaya yekumbunikidziwa nokurohwa kwavanhu kutobatana pamwe chete, zvisinei nokuti uyu anoti ini ndiri under ani kana under ani, because ndo nguva chaiyo kuti vanhu vatomira pachavo ivo vachizvimirira kodzero dzavo ivo pachavo. Because ndikapa example yavachamisa kuti vanhu vari kuda kuti vachamisa vatange vaenda kumberi, to be honest, nguva yarebesa so far yokuti if there is something chokuti vachamisa vanofanirwa kuti vangadai vakaita kuti maZimbabwe asunungurwe, vangadai vakaita that thing kudhara. But maybe he's trying his best, but zviri kukundikana. So ngatichibatanai pamwe chete tisati tambotsvaga kuti mukuru achazova mukuru ndiani. Isu pachedu mukuru uchazobuda pachedu woga.
because indinonetsana nemunhu wekuti kana tichibwira chinhu chatiri kubwira tese takafanana, pombowanika bato rimwe rinoti hongu tiri kurwira chinhu ichi asi isusu hatikwanisi kuti tirwe nemi. Totadza kurwa tese sei because tiri kurwira chinhu chimwe chete. Saka zvamanje manje vamadhuku zvavari kuita zvakanaka zvokudzidzisa vanhu kumaruzevhasi kuti takatarisana nei, tinofanirwa kuti tiite sei, vachidzidzisa vanhu kuti vanhu vazive, vanhu vavhurike. Ndinoona kuti chinhu chakanakisa chiri kuitwa nomurume uyu, tisingatarisi zvimwe zvakashata kana kuti zvimwe zvipi zvose zvavanenge vakamboita, but for the time being zvavari kuita zvakanaka zvingambobvira ende zvinosapotiwa. Dai munhu wose kana kuti vose vane influence yemaparties vachamisa vose vane mainfluence vambomira pamwe chete kuti nyaya iyi itange yagadzirika, because kana shuviro yavo vose vemaopposition parties iri yekuti Zimbabwe isunungurwe, chinovatarisa kuti vabatane pamwe chete tigosunungura Zimbabwe chingava chii kana isiri nyaya yekuti ivo ndo vari kuda kuti vapinde vazoita sezviri kuita murume aripo. Because if the reason yavo chaiyo yokuti maparts ava avakagadzira ndeyekuti Zimbabwe isunungurwe, chingavakonesa kuti vabatane pamwe chete kuti vasunungure Zimbabwe yacho chingava chii kana isiri nyaya yekuti ivo ndo vari kuda kuti vazoita sezviri kuita aripo. Handizivi hangu zvandotaura kana zvageta sense, but ndinoona kuti inguva yekuti vanhu vabatane zvisinei nekuti opposition party ndianhingi kana ndianhingi. MaZimbabweans ose anofanirwa kuti adzidzisiwe, vanhu kana vachisarudza zvavanoda vasarudza vachiziva, vasina kufosiwa, vasina kumanikidziwa. Ndo maonero angu.